Nemangwe. Nemaungwe. Kure nemangwe. Nemaungwe. Iye uyu wauri kutaura anonzi Daud Milani akamupa mwana. Ndizvo. Plus iye Daud ndiye akutogara naye. Watorerwa mukadzi akamupa mwana akugara naye. Ungatsanangure nyaya yako kudare. Wakavapa here masamoni vana vese vari kuziva date ranhasi. Saka regai tingotaura zvinoitika kana munhu asina kuuya kudare. Kana usina kuuya kudare nemusi wari kudikanwa, usina kupiwa mvumo nedare, nyaya yako ichatongwa usipo ichinakira nyakumangara. Kana une kukadzika, uya ubvunze mutongi zuva rokutongwa kwemhosvo yako risati rasvika. Zvichireva kuti kudare rino panguva dzino Daud Imulani naJoelin Nemaungwe vanogona kunge vatoita abscond dare redu pachishona kuti vashora dare nokuti havana kutipa chikonzero chokusasvika pano padare. Iyo vakapiwa masamanisi. Iri dare ramambo hariiswe magweta, rinoda kuti riyananise vanhu. Iyo vangadai vauya vataura zvikonzero zvavo. Saka ndinokupa mukana wokuti utaure nyaya yako. Pamusoro edare nemakurukota nevese vakatipoteredza. Nyaya yangu mamiriro akaita ndeyekuti Joelin aive mukadzi wangu. Takatanga kugara tise 2011 tikauya muguta reKarimba 2011. 2023 murume anonzi Daud yaive shamwari yangu. Akatanga kufambidzana nemudzimai wangu achimuperekedza kuuya kumba muchiti shamwari yangu. Akazosenda message kumudzimai wangu, ndikaiona ndikamufonera ndikamubvunza kuti ko message yawasenda iri kurevei, udana nemudzimai wangu here? Akati message yarasika. Ndikati but message ingarasike ichibva yatotaura kuti nyaya dzerudo kufuna mudzimai wangu. Akati kudei message? Message aitaura pamusoro pekunge vanhu vanga vari vese danana. Vachitorara vese. Ichokwadi. Wakapindura nemessage iri kana kuti ndakaita zvekufona. Saka Daud mukadzi wangu aiti akaenda kuNyamhunga aiperekedzwa naDaud kuuya kumba. Ndikabvunza mudzimai wangu kuti but mafambiro emuri kuita naDaud handisi kuita sei, handisi kumanzwisisa nekuti mumba muno taakupesana. Zvikanzi hapana kana chiripo. Then akabva atanga kuramba bonde. Saka zvakandinetsa kuti but chichi kutora nzvimbo. Then rimwe zuva airamba bonde nenzira ipi? Aiti handisi kuda chete kuroti ndakaneta. Ainototi handisi kuda. Ndikati ko chii, uri kurwara here kana kuti kune zviri kunetsa? Akati ndirikunzwa kusada. Ndikati no it's okay. Saka 2025 akabva ati ini ndakuita sei ndichada zvokugara newe. Ini handida kuziva kuti yaive nzira yekutoita sei yekutotizira kwaita kuna murume yanonzi Daud. Saka ini ndakazobuda ndikaenda kuchikoro. Saka pandakadzoka kubva chikoro ndakaona munhu atone mimba. Saka mimba yakadzoka chikoro rini? So 11 November. Saka pandakadzoka ainge atone mwana patinenhumbu. anga ane nhumbu.
saka pandakadzoka ndakasvikira kumba kwaaigara kwaailojera chirati urobva wamburara naye handina saka kubvira pese paakaramba bondi. Wakaita makore makamusina kurara naye? Wakatanga kugara naye 2011 kusvika 2025? akatanga kuramba kurara neni muna 2024 naJuly. Une vana naye vangani? 3. Saka pavana 3 apa iye akati hanzona havasi vana vako vese. Mukuru wacho ane makore mangani? Mukuru ane 2011 14 ane chi 15. Koitu musikana mukuru mukomana koitu ane 13 mchi mukomana koitu 3 musikana ane makore mangani? ane 8. saka ari kunzi asiriwa kundopa avese ari kuti havasi vana vako. kune pamwe yepa apa tingati makarambana gore tikona uchiona apa tinga takaramba na 2024 nokuti pana munhu musisarari naye zvinoreva kuti hapaisina imwe. asi haunobira wamudza kuti wachamuda? Handina. haangoti ini ndaenda yunivhonda chikoro? Kune here rimwe danho rawakaita kubva mukadzi aramba kuita bonde newe? Ndakataura natete wake wambozama vachiananisa, ndakataura natezvara wambozama vatiananisa, but zvakaramba. Akati mudii pamakayananisa? Akati hanzoni hamuditongi nokuti ndindire ndichida paupenyu hwangu. shamwari yako anoshanda kuti? Ane shop anotengesa mafoni ake nezvimwe zvake maspare parts emota. Iwe unoshanda? Ndoshanda kuAir Force as a soldier. Kubva 2024 yawataura nezvayo, iwo unomwe mudzimai here wawinaye? Handina. Kuroora kwaroora zvakadii? Ndakandoroora kumba kwavo 2023 ndipo ndakandobvisira imwe mari about wapari nani varoora pane zvimwe hazvo zvisati zvabviswa? ndori kuzikanana natezvara kuti ndioripo? hongu ndire kupi wana? kwarisapa. Matarisiro ako iwo dambudziko chairo ringave rakakonzeresa kuti mukadzi wako azosvika pakuramba bonde newe ringave rei? kuona kwako? Ndinoona kuti kutofuririka nokuti uyu murume uyu munhu anowana kudarika inini. saka pamwaimikisa masitaira ese ausingaitisiwe bozi ukabva nebasa takakunetsa kubasa kwekweyo ukaenda wakanomirira nyika wakaita sei pamwe unodzoka waneta iwe udawo bonde baba wangu pamba mukadzi utaye haachada bonde remusoja audara businessman anomupa maswiti. Asi yainge iri best friend yako? Chii chakaitwa kuti muve mabest friends? Bozi wakaenda kuKariba nebasa? Murume wayo pandakapinda muKariba ndiye munhu wandatanga kuwirirana naye, aita basa rekutengesa madhiski, saka akabva atanga kudhivhelopa ndichimusapotawo tichienda kushopu wake watengesa madhiski. Madhamu wangu waifarira zvekuona muAfrican movie nezvimwe zvakadaro. Iye ane mukadzi? Ane mukadzi nevana vake 3. Saka wako mukadzi ava mukadzi wechituku? Hongu. Ari kumulojera akati ari kugara pamba pane mukadzi wake? Ari kumulojera. Mukadzi wake ari kuziziva here kuti kwana maini anova mukadzi wemumwe? Handisi kuziva. Saka ana tezvara vakuziva kuti kwani mukwasha mutsva here kana kuti havasati vakuziva? Atezvara vasati vakuziva. Une nzira ipi yokuda kuti vazive? Ndakataura natete hanzvadzi yababa wakazvara mukadzi, wakati isusu hatisati takuziva kuti kune umwe mukwasha, saka iwewe
zvaibvira waita sei wauya kwanite zvakutaura kuti hauchazivi kugara nemwana wedu. Alright, pachivanhu pedu paroora ukabvisa chini chii? Pachivanhu chedu ndingasati ndabvisa Rusambo. rutambo ndakabvisa ishoma. Something. Rusambo ukabvisa something handi? Wakaita kuroora here kaundo wakatizisa? Ndakaroora. Wakatanga nechii? Wakatanga nerutambo here kaundo wakatangira kuna? Ndakatangira kutanga tichitodzika kusasi. Plus kuami munotenderwa kuti muchati ungo wasati wachata naye? Handisati. Ane dzimwe hama here dziri kuno dzine wakutwara kuti wakusapotiti? Kwarisapi chete. Kweiwo uri kupi? Tiri kuKariba. Originally? Kwarisapi. Unobva kuti Kwarisapi? Yeah. Saka ungave nechikonzero here chaunga pekudare kuti chingave chakonzeresa kuti mudzimai asauye? Handizivi nekuti iye foni yake akandibloka handitaure naye. Nemurume wake handitaure naye. Ko kana akakubloka mwana akarwara zvinenge zvifamba sei? Communication yenyu iri sei? Audzwa kuti vana havasi vake. Saka toda ma-DNA test. Une here nguva imwe yawakamboda kumubhadhara maintenance vana? Because apa nenda kushandira kuHarare. Nditi pandakadzoka Kariba ndakatofonera nemapurisa. Zikanzi vasaine bepa re-maintenance, mukadzi wako ari kuclaima kuti ada maintenance. Then musi Tuesday tisvikira tabva pandaenda kukoti naye. Wadaro tonga nyaya. Ndati pati munhu ari kuti vana havasi vangu. Saka zvinondinetsa kuti auye kuno vachiti ada maintenance sei. Zikanzi ndaitaura ndakatsamwa. Ndikati but autaura wakatsamwa uchiti vana havasi vangu. Correct. Ende apa pane umwe mwana futi asiri wangu. Correct. Which 4? Which 4? Saka zvinotaura kuti vana havasi wangu because zvinhu zvawagara kuita sei? Toita. Wakazosaina repepa remaintenance? Saka kukoti wakati handizvoni apa hapana ma-DNA aitwa. Saka iwe bhatara maintenance kuwana. Saka waubhadhara maintenance yavana 3? No problem. Zvodzigomba harina mwana. Asi ini ndoda kuti paitwe ma-DNA test. Ivana, unogona here kundibetsera kuti tingeje Tinashe Mugabe yozoya kuno kudare toiverengera muno mudare? Ndakwanisa kudaro but kana kuti ungazoiwane rini sezvo wamunhu wapa maintenance ungazoiwane rini? Ndo bedzi panogona kusunungura ipapo. Kana uchigona kutora loan, kana uchigona taigona kubetserana kuti ugwane kusununguka wongu wakubhadhara maintenance. Asi mudzimai hausisina ka ari kugara nemumwe murume zve kumusha vari kuti ndo rugara nemukadzi iwe wabhachura vana ndo rugara navo vari kugara ipi? Kuchikomba ikoko ndo vauchirwa nechikomba. Asi vana vanenge vachiti baba kwauri. Pane here mufananidzo yauri kuonopa vana yakada kutodzana newe pakuuno kwako pachivanhu sataita zvema-DNA test? Mufananidzo iripo but hauzonzwisisi yevese here kana uchi kunyanya vakomana vaviri 1 upi number 2 wokutanga asi 2 ava une question mark. Saka zvireva kuti tofanira kuti aya vese vari 3 oda 120 360. Asi ndichataura naye Tinashe Mugabe kuti anogona here kukupfavisira. Tinogona kusaisa pasocial media yema-DNA test kana kuti toiisa kuitira kuti iye semunhu ari kuita muninja nechikomba chake hama dzisi dzizive toziva kuti vana vedu ndevapi. Nokuti unogona kuzozvityira mwoyo. Ndine mumwe mukomana akatozviuraya mugadhijeri mukaroimo
aitirwa zvawaitwa zvizvizvi, achengeta mudzimai aita sei, aenda kuchikoro, achidzoka mudzimai akatanga kuhura, akaenda kutakura zvinhu zvese pamba ndokuenda nogara nechikomba kuti ndochienda kugara ke, asi akadzidziswa nemurume kuMidlands University. Ashaiwa counseling iye ari mucivil servant, takamuna akazvienga mumba, akatonovigwa kumusha kwake muno muurungu. Saka ndozvo sinaira ndichitoda kuti isasvike pauri, nda kutenda kuti wauya kuno ndinokubetsera kupa counseling, asi gomba iri rine mudzimai wako sezvo wati hauna kurambana naye, anofanira kukuripira. Uri utombomujunga uyu, afanira kubvisa mombe 3. Three beast, nokuti 1 anga ari shamwari yako, uchivimba naye akakutorera mukadzi, akaisa ma-SMS, akapandutsa mukadzi wako, iye aine mukadzi wake. Kodai anga ari iye atorerwawo mukadzi wake nemumwe munhu, ainzwa sei? Pochi arovha futi dare, dai anga yake kudarira mambo zvaindiitira zvakanaka, iye apiwa samoni. Saka kuabsconda dare, kuzvidza dare ikoko kunotoita kuti abhadhara kuno kudarira mambo. He ought to pay kuzvidza dare ramambo. Wazizwa wakomana? Anofanira kubvisa mbudzi 2 dzekwamambo, obvisa mombe 3 dzokutora mudzimai womuridzi, nokuti pane dare rinofanira kuti iwe unofanira kuti ndosvika kune ma-LC 10 edu tozomupa. Mudzimai wake anofanira kuziva kuti kwaane mukadzi wemuridzi waainaye. Taakuti havachaita chihure, vaakugara vese, akonzesa kurambanisa mhuri yako iwewe. Whatever weakness yaaona mukadzi nhasi, iyo wakamupa vana 3. 2, iyo mukadzi woti vana ava hapana wako. 3, okuendesa futi kudare redzimhosva, otaura ndakataura ndakagumbuka. Well and fine, iri kubhadhara maintenance, nokuti isi kuti vana vako pari zvino, bhadhara maintenance, vana vaite sei, but washoterwa manje nesalari yako yakuenda kuvana. Iye achazogonere kuriritira vana ava kana kuti mari yako iweyo ndeyakuchengeta chikomba ichi nani nevana vako. Pachishona nevadzi vari kufa dai ndomunyanganyaro, but hatinga sei azofunga kukuendesa kumaintenance, iwewe ungachiya kudarira navo. 1, 2, ungadai wakataridza chi major street samoni, hauna kuwaratidza iri yakusunungura vanhu, waifanira kutombobhadhara maintenance. Waiva kuti nyaya iwe iyi changamire wangu iri kudarirani ramambo. Major street atitonzwisa dare rino zvakanyanya, anobva ati saka chiendai mutange mapedzerana kupi kudarira mambo, bozi vandoziva kuti pane matechnique anoshanda, ndo technicality yawakarohwa naye. Iro riri yakubatsira bozi wangotori navo, mwada wangoburitsa maprojekiti kwavarizwa. Saka iko kuti akutoda kuti tichienda pamberi nedare redu kuti iye arovha dare asina kupiwa mvumo nesu, saka tomuripisa zvekare mbudzi 2 dzedu kana kuti $50. Mombe imwe chete inoita 350 times 3 15 9 10 1000. Anofanira kuripira $1,050. Tinyanyora LC4 racho richauya nemurume nemhosho yainayo. Tapedzezvo after 21 days tentakuya kuzorecover property, kana zviri mushop market inotora, nokuti ari mutauni haana mombe. At the same time ndokukurudzira kuti chitsvaga mari tokubetserana kuti kuita ma-DNA test. Notenda ndinourombo nezvaukaitirwa.
asi haikona kuzvidya moyo, haikona kuda kuzviuraya. Chidzivisa hama dzako wozivisa ana tete. Ichi chiwoniwoni chatinacho ichi chokubetsera, unotora phone number dzavo vanavo, chokubetsera vazvionere vega kuti wakauya kudarira mambo. Macheya aya paifanira kugara mudzimai wako apa nemurume uya havana kuuya. Masamanisi aya vainawo. Iri tavaverengera muno kuti kana usina kupiwa mvumo nedare rino, mafoni namba ndangaripo. Kana usina kupiwa mvumo nedare, watozvidza dare. Takutangira ipapo. Tinotenda mwana. Ndatenda. Sumuka.